Ndadada kuzvitsikirira pandazoona kuti hazviite. Ini ndiri munext door wavo wababa Chimbizi namai Chimbizi. Vana vairarama unhapwa hwokuti hakuna kana mubereki anochengeta mwana wake saizvozvo, kana kuti umwe munhu zvake. Kune vamwe vanochengeta vana vasiri vavo, usingambozvizivi kuti mwana uyu haasi wake. But pautsinye hwavo vanhu vairi avaka, amai vacho vangu vari pamberi neutsinye hwevana. Ndofunga inini ndogara apa, ndaramba ndichingouya ndichidzomedza mumwe wangu kuti, "Nhai mama Chimbizi, kudaro nei mwana?" Mwana aiti akabva kutsime, chimwa chidiki diki, akabva kutsime oti, "Mama, nditurei." Vanoramba vakagara. Mwana oti ugadza kuti ature mugomo wake, mugomo uyo akangopunza, vatora chibhaketi ichocho mutema nacho futi mushure mekuti varamba kumutura mwana. Vana vararama unhapwa. Uyu mukomana akasvika kuti azofa airohwa, ende anga ari mukomana anga akura, asi amai vacho anga asingazvioni noutsinye hwavo. Vaibata mwana vachirova mwana. Ndouya futi namendi vodanza kuti ndozvemusha wangu, ndozvemusha wenyu. Muchidaisa mwana here? Kufirwawo isi mhosva. Nemiwo mangwana muchazofa imimi, mwana wenyu wahwani achazoitawo saizvozvo. Amai vangu vana utsinye husina kana ani. Mukora chibaga chikarimwa pese panapaka, chikarimwa nemwana komana iyeyo achita makomba achirima chibage chake. Vamai vakazodzoka mushure mekuti varowana nababa vacho unonyewana ivava. Vadzoka kudaro, amai vakanosvika chibage chese ichi chaibva chakutonodyiwa. Amai vakasvika kudya chibage chasina kunhingikina. Idzo dzihuni dzamukona dzese idzo ndiye aitema. Amai ava noutsinye hwavo, tinoga padhuze nerukowa nonzi Mupfure, vanga vasina nguva yekutsika bhaketi iri vachienda kutsime. Vana ivavo ndivashanda kunge madhongi. Amai vacho vai vachira pano pamba madhiramu ese mukona aya raitenda kusagara rikadai soro kashama, raitenda kugara rakazara mvura, achituta iye nebhara achiisapo. Ende vaita amai vakafamba, vana vaitofara kuti amai vai vafamba. Ngavangouya muone vana vaitaka kusuruwa kuti vainzwa tsitsi kuti, "Nhai Mwari, makaurayireiko amai vavo?" Danga ari nyakubereka asingamboita upenyu hwakadai. So amai vavo shoti papamba vaka vanga vane utsinye. Baba avo nokuda mukadzi vaiti mwana anenge arohwa kudhara namai vaye vasipo. Ouya amai vaye otora zvinhu zvokunyepa kuti mwana wakaita zvakati. Baba votora futi mwana orohwa futi, vasingazivi kuti mwana arohwa kudhara. Ndikazombaudza mwamusi kuti mwana wamukuuraya uyu atorohwa kudhara uyu, mwana emusiyei. Baba vavatedza mashoko emukadzi wavo dzimwe dzenguvawo, asi apa vakakuvhurika vhurikawo kuti shuwa vana vanga vakushungurudzwa, asi hapana tese papa zvazvosvika manje pasvitso kuti mwana azoshaya. Amai ava wanga vane utsinye hwekuti kana wedu wevanhu vokubereka ka, ngatite mwoyo wekubereka. Ndikazombabvunza ini kuti, "Nhaimi, ingoni monzi mune mwana hwaniwo, hamunzwa here kurwadziwa simunomaitira kuita mwana wenyu avo?" Indoga pane chidziwa nawo. Amai ava vanga vane vanotori neutsinye. Ndikatorwadziwa chinzi ndichinzwa kuti vabuda uko, vabudireiko? Vaifanira kungovigwa mwana iwo vari papi, variko kuye noutsinye hwavo. Apa tiri kunzwa kuti murume ndiye akatosungwa. Vose vanga vasungwa vese. Saka mukadzi abuda sei? Ndikazonzwa chinzi hanzi hameno zvingotaura, chinzi akazobuda bhiro uko hako. Mukadzi hanzi akatobuda, chinzi otozokutora kana bhodhi yabuda, hama dzikabudisa mari. Hakuna bhowa yakadaro. Saka vakabuda, vakabudira chii? Ende amai ndiota utsinye hwekuitira vana ava. Vana ava vaitambudzika vana ava. Ndikazombodzema mwana wangu inini, chimutwini changu chine 11 years, atadza, ndobva ndakumudzema akati, "Pefe chichi." Akauya Andrew yeyu muchakabvu akati, "Pefe, terera amai vako. Hona isisi magariro atikuita isisi iri svondo yaperayo. Hona isisi magariro atikuita isisi pamba pedu apaka. Pefe, amai ako akafaka, unotambudzika." Shuwa Andrew akazvitara muromo iwoyo achidzomoka mwana kangu chidzi, "Teerera amai vako. Isisi hona tikafanira vabereki vedu isusu ka tikutotambudzikawo izvozvi." Saka zvinhu zvaingoshungudza vana, vhireji inorese inozviziva. Andrew wacho asvika pokuti dzimwe dzenguva otiza mwana, oenda kwaanoenda kuhama dzake. Vaimutsvaga futi ikoko futi, akamuzoti ari kwakati, vanoda kutomutora mwana iwo futi omudzisa papi kuti dhongi redu rakuenda, tichashandiwa nani pano? Saka amai ava kana kwavari cheko cheko ka, Andrew ngavatevere, vasakuita chavanoita paupenyu hwavo. Mai vaitadza, vai vatadzira vana. Hanzi aive muimbi. Anga anonga songa akatoburisa izvozvi kuti azo. Nhasi mangwana bhafu. Eh. Akatsikisa nhasi mangwana bhafu. Ah. Ina. My friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.